In sports, Zimbabwe Premier Soccer League new buys Scotland FC have signed Kama Billiard. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nenyaya dzakasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinokupai pano nguva nenguva. Uyewo musakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. I'm back again nenyaya inonakidza, nyaya inofadza, especially kuvanhu vanosupporta ivo bhora vanoita zvesoka. Scotland FC yasaina iyo Kama Billiard kuti ange achitambira timu yayo. Kama Billiard was with Yada in his first season after adzoka iye kuSouth Africa uko kwa akatambira kwemakore akati one day. So Kama Billiard akambenge akasainwa last year neYada FC, then asainwa neYada FC kudaro pakapera season akamboti dzokerei mbichana kuSouth Africa uko kwa akange ava kutambira zvakare. So now Mr. Pedzisai Scott Sakupwanya vanova ivo muridzi weScotland vari zvekare member of parliament yemabvuku vakati ivo huya mfanami, huya udye mari, huya tikusaine. So Scotland iroratidza kuti ichange yakasimba. Tikuona panapawo Kama Billiard atevera iye Walter Musona anova iye munin'ina wa the legend Knowledge Musona. So Scotland iri kuratidza kuti this coming season inenge yakasimba nekuti inenge ine masters anoti iwo Walter Musona na Kama Billiard. I think ndo inogona kutotora league, ndo inogona kutotora chimuti nekuti kuScotland uko kunotambwa bhora kunenge kuine mari. Pedzisai anenge akabheja mari yake ipapo. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya dzebhora idzi kuti munoona Scotland ichizonge iyo iri kutora league here kana kuti zvazve mari chete ndo iri kufambirwa nevakomana kuScotland, hazvisi zvebhora. Ngatisangane panyaya inotevera.